Mangwarani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. If you are watching from TikTok or Facebook, the full confession munokwanisa kuzoteerera ku YouTube ku channel yedu yeZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume uye zvekare ndiri kurarama ndiri munomu munyika yeSouth Africa. Ndiri kudawo advice handizivi kuti inganzi isecret here kana kuti ratova dambudziko iri rapinda mu life mangu. Handizivi kuti ndoramba ndiinaye here mukadzi uyu kana kuti kwete. Zvakaitika mukoma 4 months ago ndine umwe mukadzi uyu wandakatanga kufambidzana naye ainge akandiudza kuti ainge asingadi kuti tinge tichimhanya pane zvinhu zvose zvatinenge tichiita akati let us take it slow. Saka ndakazoona kuti sezvo ari munhu anongogara achindikumbira mari ndikati unofanira kupota uchiuyawo kumba kwangu. Akati kwete, iwewe ndiwe unouya kumba kwangu. Ndakazoenda kumba kwake musi wandakarara naye. Ndakazoti ndakarara tapedza kusika bonde ndakabva ndachizorota umwe murume uyo akauya kwandiri ainge achiita sekunge munhu wekudharadhara. Akati kwandiri, bururu ndiwe hako wafunga kuti unge uchinwa mvura inobuda mutsime rangu. Sezvo wanwa mvura inobuda mutsime rangu unofanira kuti unge uchizonwa neni. Akabva achizoburitsa cup yainge yakazara makonye ainge ari mumvura. Ndikabva ndachizoramba ndikati kwete, mvura iyoyo kana ndikainwa ndinozorwara. Akandimanikidza ndikanwa. Pandakamuka mukoma mudumbu mangu mainge muchirwadza zvisingaiti. Sezvo it was the first time ndine girlfriend yangu ndainge ndichinyara kumuudza kuti ndiri kunzwa mudumbu. Ndakambosvingirira asi dzakazoti dzava kuma 3 am kana iye akazozviona akamuka akati kasi hausi kunzwa bho here? Ndikati ehe. Akati ndazviona wanga uchingomhanya uchienda kutoilet. Ndikati ndiri kudurura zvisingaite. Akabva amuka ndokubva achizotora hupfu akahuisa pasi. Akabva anditi chitora cup obva wachizoisa mvura mucup. Akanongedzera imwe cup yainge iripo yainge iri yesimbi yesilver. Akati kwandiri, tora mvura uise mukapu imomo. Obva wachizotora hupfu uhwo wandaisa pasi obva wachizosanganisa obva wanwa unoita right. It was very weird mukoma zvinhu izvi zvaakaita, but ndakangotevedzera izvo zvaainge anditi ndinge ndichiita. Ndapedza kunwa mvura iyoyo mukoma mudumbu mangu makabva madzikama kuita sekunge ndainge ndisina kumbogara ndanzwa mudumbu. Pandakati ndichida kumuudza hope akanditi uchazondiudza after kana kwaidza, nekuti kana warota hope dzaunenge warota haufaniri kuti unge uchizodzitaura zuva risati rabuda. Ndikati okay. Saka ndakazongokanganwawo then ndokubva ndadzokera kudheni kwangu. Ndakazoenda futi ndikanomuona kati ndichida kunosika bonde naye. That was when apo pandakabva ndachizotanga kuita feeling yekuti painge paine munhu uyo ainge arimo murumu matainge tiri. Ndakamuudza mushure mekunge andibvunza kuti why are you slowing down. Ndikabva ndamuudza kuti painge paine munhu wandainge ndichiona murumu imomo matainge tiri. Ndopaakabva achizoti kwandiri zvavangoramba zvichiitika. Ndikati zviri kuramba zvichiitika. Akati zvakatanga munguva yelockdown. Ainge aine boyfriend yainge achitogara nayo. Hanzi ainge achingoonawo zvekare umwe murume uyo anenge achiuya kwaari panguva iyo yavainge vachirara vose. Saka chandiunza pano mukoma ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe ndisingapedzi nguva yenyu kuti
ndoramba ndichifambidzana naye here mukadzi uyu, or I should stay away, because dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota dzimwe hope dzinenge dziri fani. Ndinokwanisa kungorota ndiine umwe murume wandinenge ndiinaye anenge achiti ndiri kuda kukuendesa kukoti, iwe ndomubvunza obva ati nekuti uri kutora mukadzi wangu hazvitendedzwi, asi anenge ari munhu wechikuru uyo wandinenge ndichitaura naye, ndibetsereiwo vedare. Mukadzi uyu ndanga ndamuda because akandiudza past yake, ndikaona kuti akarwadziswa zvakanyanyisa mumarelationships awo aakambopinda maari. But I don't know kana kuri kunzi anenge ari mukadzi wechikwambo hazvizondikanganisi here inini kunyangwe ndichimuda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we vari kuda kuziva ivo kuti hazvizovakanganisiri here upenyu hwavo kana vakaramba vachifambidzana nemukadzi uyo wavari kufungidzira kuti maybe anenge ari mukadzi wengozi kana kuti chikwambo. Hanzi nekuda kwerunako rwavo ivo amai guru, hanzi ndakatombozvibvunza kuti mukadzi akanaka kudai oti ari single, how is it possible? Hanzi now ndava kunzwisisa manje kuti this is why akandida, it is because ane zvinomutambudza. Makambosanganawo nazvo here kuti panguva iyo yamunenge muri panguva yekusika bonde, then munobva machizofila kuti murumu munenge muine munhu anenge arimo, kana kuti varume vamunenge makambodanana navo vanongosangana nemaproblems, mozoudzwa kuti makaitwa mukadzi wechikwambo. You can come to our inbox and you can share with us your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, I betrayed my best friend. Iko zvino zvindava kuona chipoko chake. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, tainge tichishanda tose musaluni. Akabva achizowana mukomana uyo ainge achimuda, saka mukomana iyeye ainge asiri munhu ainge aine mari. Pavakatanga kudanana ndainge ndichitomudzikisira ndichiti, iwe ungadanana nemunhu asina mari wotoramba muNigerian anokupa mari. Mukomana wacho ainge achita zvekugadzira mafoni, saka takazotanga kulinka up akazova murume wangu after ndatenga imwe phone yainge iri yekubiwa, saka yainge ichifana kuti inge ichizochinjwa Samsung account. Ndakazoenda kwaari ndokubva tachizotanga kutaura. Inge tichitaura pa WhatsApp, ndakatanga kumutumidzira mapictures angu. Ndaiwanzo kuti ndichangopedza kugeza ndobva ndamuti I have finished bathing. Iyewo akazotanga kundipfimba, but ndainge ndichimuramba because ainge asina mari. Fast forward, akazotanga kubata mari, ndopandakazodhingura best friend yangu. Ndakabetserwa nevamwe gogo vanogara kuBinoni vari sangoma vemuno muSouth Africa. Ndikapiwa imwe iyo yavakati inonzi slow poison. Slow poison yacho ndaipota ndichiisa mukota dzandaitenga panguva yelunch. Ndaitomutengera, vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizoita 9 days ndichimutengera lunch, saka ndaiti kana ndikaenda kunotenga zvipatlo then ndobva ndachizoisa slow poison, ndobva ndachizomupa obva adya. Vainge vakandiudza kuti ini haingandikanganisi. Akazotanga kurwara after a week, mushure mekunge ndapedza 9 days ndichimuisira slow poison. Akati atanga kurwara kudaro, by then ainge ava kutogara nemukomana wake. Apa zvainge zvichindirwadza sei because ainge akatobva mukutotengerwa motikari. Akazosvika pakufa, and then I started comforting her boyfriend kusvika ndichizotongokurura hembe pamberi pake mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndiine phone iyo yandainge ndatenga, yandainge ndichida kuti ndinge
ndichizotumidzira kumusha. Saka ndakazoenda nayo kumba kwake, ndakamuavoida masikati ose paainge achiti uya kushop nayo phone ndione kuti problem ndeyeyi. Asi ndakazoenda kumba kwake ndikanopinda ndikatokiya dom ndikati nhasi uri kuzorara neni, ndokutotanga kuzotodanana. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndatova mukadzi wake, ndokupinda kwandakaita mumarriage. Iko zvinozvi ndinoona friend yangu ndinoshanda mukomanashi, asi kana ndiri kubasa ndinenge ndisina zororo. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuti zviya ndichiruka munhu, kana ndikangotarisa muglass ndinoona kuti munhu wandinenge ndichiruka chiso chake chinobva chachinja, chinobva chatoita chiso chefriend yangu. Ndakazvidzidzisa kuti handifanire kuti ndige ndichivhunduka, because ndakazvibvunza kuti kana kuri kunzi ndikatanga kuvhunduka vanhu vakazviona kuti pane zvandinenge ndichiona, obviously vanhu vanenge vava kuda kuziva kuti kochii chiri kumboitika. Then mukuzonoudza vanhu, obviously marriage yangu inobva yatoparara. So as to save my marriage, ndakazvidzidzisa kuti kunyangwe ndikanzi ndinenge ndaona zvinhu zvinotyisa sei, I will never tell anyone kuti pane zvinotyisa izvo zvandiri kusangana nazvo. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukoma. Chichemo changu ndechekuti please dai maita muchititsvakirawo mukana wekuti tinge tichizotaura nen'anga kana dziriko dzinokwanisa kuuyawo pamalive dzinge dzichitiudzawo kuti matambudziko akaita seedu unofanira kuti unge uchiita sei, so that usaramba uchingoona zvipoko. I am not ready to lose my husband because pakazotozvarwa vana vaviri. Tell me, where will I go nevana ava? Apa murume wangu akazoropafadzwa naMwari, ndakazoitawo sekunge ndini ndakatounza maropafadzo muupenyu hwake, because atova nemari yakawanda. Handidi kuti ange achizondiramba, because iye kana mukutaura kwake ndine dzimwe nguva dzekuti ndinotonzwa hasha, because tikataura ane nguva dzekuti anotoratidza kuti anenge achifunga my late friend. Saka ndiri kungoda rubetsero kubva kwamuri. Kana muine mafone numbers amunoziva, ndibetserei nekundipa mafone numbers iwawo ndige ndichizoenda kune vanhu vanobatsira. Mari yekubhadhara ndinayo. Gogo avo vainge vakandibatsira vemuno muSouth Africa vakazoshayika zvavo, plus vemuno muSouth havagoni kutsipika mweya wemunhu. Dai vaigona ndikadai ndakabetserwa kare, because ndine kwandakaenda kwakawanda. Muno muSouth Africa it's like mweya wengozi, haungomuki zvekudaro. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vakaurayisa best friend yavo, vakabva vachizotora murume uyo akazovaroora. Hanzi ndakatoita zvekutomumanikidza zvekare, vainge vachishandisa mishonga. Strange things indeed they do happen in this world. Never trust a friend. Regedzai tiba taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma takavaka church nemari yeropa. Ndava munhu anopota achivhiringika mupfungwa kutomboita nguva yekuti ndinopenga, uye zvekare ndine hopedza ndiri kurota ndaita accident, uye zvekare mhuri yangu ichizotambura. Mhuri yangu ndichireva vana vandakaita, uye zvekare nehama dzangu dzichitambudzika zvisingaite. I am a Zimbabwean pastor. Chechi yangu iri kunoku kuCanada. It is small but it is growing. We have about 200 people now on paper, mainly vanhu vakazara muchechi medu. Mune maZimbabwean but vazhinji vacho ndeve kuWestern Africa. They see us as a growing successful diaspora church. Vanhu chavasingazivi ndechekuti tiri kushandisa
midzi, takavaka chechi yedu nemari yeropa. This is how it all started. Ndichachinja angu gore iro ratakazoenda kuNigeria. Ndichati mainge muri mugore ra 2009 ndakatanga kunamata imwe church yainge iri yema-Nigerian. Ndikabva ndachizoona kuti vanhu vakawanda vainge vachibvisa mari dzavo dzema love offering muchurch. Ndakatanga kucalculate ndikaona kuti muridzi wechurch ainge achitoita mari yakawanda. I then sat down and I started planning. Ndikati kuZimbabwe ndakatombotanga kaministry ndaiwanzoparidza kuna First uko zvekare nekufamba ndichiparidzira vanhu. Ndaitopa vanhu maflyer ekuti vange vachizouya kuchurch, but church yangu haina kukwanisa kuti inge ichizokura muZimbabwe. Ndakabva ndachizoti ndainge ndichida kuti ndige ndichizotanga imwe ministry muCanada, but pandakatotanga ministry iyi mukoma, I did not have any intentions for it to be a good church. Ndainge ndava kutoona church as a business. I was being inspired by a lot of Nigerian pastors, the way that they always buy these expensive houses, expensive suits, as well as expensive cars, always having bodyguards pa nguva dzose. Chandakangozviudza ndechekuti it's either Mwari hakuna kana kuti vanhu ndivo matsotsi. Ndakati kana kuri kunzi unenge uine simba raMwari, what do you need a bodyguard for? Jesu aifamba nemabodyguard here? Kwete, ainge asina mabodyguard. Kana uchivimba naMwari waunoti unogara uchitaura naye kumabodyguard anenge aine pfuti unomadi. This was after taenda kuNigeria ndikanoona TB Joshua, ndakaona vakakombwa nemabodyguard akawanda. Ndikati this does not even make sense. Vana Prophet Jeremiah vaingofamba vasina kana mabodyguard. So for you to be called a prophet yet uchifamba wakakombwa nemabodyguard, panenge paine kakunyeperana mukati. It's either Mwari kunenge kusina kana kuti isusu vanhu tinozviti tiri maprofita ndisu tinenge tiri matsotsi. When I returned back home, I sat down with my wife ndikamuonesa ndikati iwe unozvionawo sei? Ina handionese kunge kuna Mwari. Akati Mwari variko, but maprofita enhema ndiwo awanda. I then told myself kuti ndainge ndava kuda kuudza mukadzi kuti my intentions ekutanga church was that I wanted it to be a business. To my surprise, mukoma pandakaudza mukadzi kuti ndainge ndafunga kuti tinge tichizorana our church as a business, akabvuma akati we can do it. Within 3 months, we had organized everything that we wanted. Takawana a nice apartment, a nice car, so that we can go around preaching to people and also giving out my flyers, inviting people to our church. Takawana equipment yemu church. Then later on, we then got a nice hall after tatanga kuwana my followers. And what surprised me was that mukoma pandakatanga kuparidza vangeri reprosperity than zvandainge ndichita pandainge ndichiri kuZimbabwe. Zvinhu zvakatotanga kutofamba, vanhu vakatotanga kutouya kuchechi kwedu. Tava kutoona kutoti church iri kutokura. Chechi yedu yakatomboita vanhu vakawanda zvekutosvika kuma1000, but vanhu vakazotanga kudzikira. Ndipo pandakabva ndachizoenda zvekare kuNigeria kune mamwe pastor vandisingadi kutaura nezita, and then ndikabva ndachizoudza avo vainge vari those that were hosting my international visitors, ndikavaudza kuti ndine chechi yangu yandiinayo muCanada, but chandainge ndichida kuti chechi yangu inge ichikura. Ndakabva ndachizobviswa mune vamwe ndikabva ndachizoiswa somewhere else. Then ndakabva ndachizotorwa nerimwe zuva ndikabva ndachizoendeswa kuma prayers. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinonamata kuPrayer Mountain. Ndakamirira kuti prophet vange vachizouya, but not TB Joshua. Ndakaenda kumwe just in case vanhu vakazofungidzira kuti kwainge kuri kwa TB Joshua. Ndakatoenda kune vamwewo pastor, he is also big muNigeria. Ivavo vanotoita
occultism iri pachena kune avo vanokwanisa kunzvera zvepamweya. Even if you watch his body movements kana maring avanopfeka kana zvavanoita pavanenge vachiparidza kana pavanenge vachinamatira vanhu, it is all occultism zvavanenge vachiita. Saka ndakatoenda kwavari ndichitoziva kuti even he is an occultic pastor. Ndakabva ndachizotanga kunamata, ndainge ndisiri ndega muprayer mountain, tainge takatowanda mapastors akasiyana siyana uye zvekare nevamwe vanhu vainge vachida mamiracles, but vanhu vainge vari paprayer mountain panguva yacho iyoyo tainge takatosarudzwa because tainge tiri vanhu vainge vachitozviziva kuti pachurch panoitwa zveoccultism. Saka avo vainge vachida mamiracles, they were actually praying to a marine spirit, zvinhu zvandainge ndichitonzwa. Like most Nigerians vanongotaura chirungu, saka padhuze neni painge paine umwe mukadzi ainge aine cancer. She had flew from America akadzokera kuNigeria, aitotaura nemamarine spirits eko kuNigeria kuti ange achizomuporesa through the prophet, sezvatinongoita muZimbabwe kuti kune type dzemanjuzu. Saka ainge achitonamata achiti ainge achida kuti njuzu dzemumvura dzinge dzichizobata prophet zvine simba kuitira kuti pavanozomunamatira ange achizokwanisa kuzopora. And to my surprise, mukoma paakazonamatirwa akatorutsa muramba, akatonzi ainge atopora nekuti njuzu dzainge dzamurapa. Akanzi aifanira kuti ange achizoibika hove iyo yaainge arutsa, ange achizoidya. Akatoibika akatoidya tirimo mumountain, muprayer mountain imomo. Pavakazouya pandiri vainge vakatobata bepa, because munonyora zvose izvo zvamunenge muchida kuti vange vachizokuitirai kana kuri kunzi munenge muri vanenge vari deep into occultism. Saka ndainge ndakanyora kuti chechi yangu ndikuda kuti inge ichizova like a business inenge iine profit, zvekare nekuti vanhu vange vachizowanda. Ndakabva ndachizotorwa ndikaendeswa painge paine altar. Paaltar ipapo mukoma panogara paine ropa, hamene kuti ropa racho rinobva pai, but ndakangoona pamusoro pealtar altar yacho rainge riri dombo rainge rakagadzirwa kuita kunge table. Pamusoro pedombo painge patori neropa rakawanda, as if panogara pachingoitwa mablood sacrifices. Vakati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinyora muropa mazita evanhu vandainge ndichida kuti vange vachizofa dziri hama dzangu. Saka ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinyora vanhu 11 dziri hama dzangu. Ndakabva ndachizoita saizvozvo ndikanyora mazita ehama dzangu dziri 11. Pavanhu avo vandakanyora, 1 ndiye akafa. Pakati pafa vamwe bamunini ainge ari munin'ina wangu vakafa neaccident. Vainge vachiitawo zvekufamba nemotikari dzemushikashika. Pane imwe accident yakaitika mukwekwe pakafa vanhu 4. Accident iyoyo ndini ndakaikonzeresa. Saka munhu wandakatanga kunyora palist vainge vari amai vangu, but amai sezvo vainge vari munhu ainge achinamata vakabva vachizonopotswa nerufu, ndokubva bamunini munin'ina wangu achibva achizonofa apo paainge ari munzira. Ainge achitobva kuzvishavane, but akazoita accident muri mukwekwe, ainge akananga kuHarare. After ndabva mukunyora mazita evanhu 11 takabva tachizoenda kuZimbabwe. Ndakaenda ndikanoshanyira hama dzose idzo dzainge dziine mazita avo andainge ndakasiya ndakanyora kuNigeria. Ndokubva tachizodzoka kunoku kuCanada, then ndo pakabva pachizoitika accident. Paitika accident mukoma, ndokubva tachizoenda kuZim for the funeral. Chatainge tava kuda manje, tainge tava kuda ivhu repaguva apo paainge achazovigwa. Ndakazonokora ivhu pakati peusiku. Ndakangobuda muvamwe mushure mekunge tamuradzika tisati tadzoka kuHarare, then ndokubva tachizotora ivhu riya tikabva tachizoenda naro kuNigeria. We then booked a flight from Nigeria back to Canada. Tikabva tachizomwaya ivhu iroro muchechi. Chechi yakambokura mukoma, asi nekuda kwekuti
masacrifices avo andainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita pavanhu 11 pakangofa munhu 1, vamwe 10 mukoma vainge vakachengetedzwa namweya mutsvene. Ndakaona ini mweya mutsvene, zvandakaona hazvitauriki apo pandakazoona ndiri muvision ndichida kuuraya imwe sister yangu uyo anogara kuSouth Africa, anotozvitamburirawo zvake. Ndikati asi Mwari vane favor kuchengetedza varombo vakadai. Ndakazviona ndiri muSouth Africa, ndainge nditori nebanga iro randainge ndichida kushandisa kuti ndinge ndichizomucheka akarara obva afa. Ndaifanira kuti ndinge ndichizomucheka nebanga pahuro ndobva ndatora ropa rake kuri kuda kukudza chechi, asi ndakatadza kuti ndinge ndichipinda mumba maainge ari. Nyangwe dom rainge rakavhurika, but mainge musingatarisiki, mainge muine chimwe chaedza icho chakatondipofamadza, chinova chakakonzeresa zvekare kuti ndinge ndichizova ndiine dambudziko randiinaro up to today rekuti ndinopota ndichirasika njere. Ndakaona sekunge mainge muine zuva rainge ririmo muroom umwe maainge akarara, chaedza chacho chainge chakanyanyisa. I then returned back to Nigeria ndiri ndega. Vakabva vachizondiudza kuti ndainge ndatotadza kuzadzikisa mhiko, saka vainge vasingachakwanisi kuti vange vachindibatsira. Ndakabva ndachizopiwa transfer, ndikabva ndachizotanga kubetserwa neimwe n'anga yekuGhana. Yakaedza mukoma, ichaedza zvekare kuti inge ichindibatsira. Tikatomboenda tikanorasa hari mugungwa iyo yainge iine mazita evanhu 10, vamwe avo vandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshandisa ropa ravo pakukudza chechi yedu, but zvakaramba. Hari iyoyo yaifanira kunyura mumvura. Takatomboedza kuikanda murwizi zvekare ndichiriko kuGhana ikoko, but yakaramba kunyura mumvura, kunyangwe pavakamboizadza nemavhu, because kuti vanhu vange vachifa yaifanira kuti inge ichizonyura mumvura. Asi kana munhu akachengetedzwa naMwari, hauna zvaunokwanisa kumuita. Akazongoitawo give up. Nanhasi uno tichiri kurana our church. We do run it as a business muno muCanada. Most of our followers vanobva kuWestern Africa, a few from Zimbabwe. Tinoita sekunge tiri vanhu vakaropafadzwa naMwari, but mhiko dzatakatoita dzinotoshanda nekuti vanhu vanodonaita mari yakawanda muchurch. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we anzi vakarombera church. Strange things indeed they do happen in this world, and we are running our church as if it is a business. Pakaipa. Tell me what you think in the comment section.